Yeah. Steve La. It's a Pronix. Timu yegu West, let me know. Aha, namwena mayandicha last number moto yazidita itabapata uchina launch zvino zvairwadza ndakupinda mumasaudimbungwa pangwapa pachirangu remavarari yachengetai handiti mai ndichadzoka naye ndakupinda mumasango ndenda kudubai mama zvakaoma ndoda kumbotsvaga ndai bhachi rangu remavara bhachiri yachengetai bhachi rangu remavara bhachiri yachengetai ndakukwira ndege ndakananga kudubai asi ndichadzoka zvamanje kudubai ndakukwira ndege ndimbosvika kudubai asi ndichadzoka zvamanje kudubai ndaneta nekudya sadza nemadora nematemba motityirwa svika rini mama tichingochema togara tichiyemura vamwe vana vakaenda tarire mkomatemba imba vakatenga regai ndiende mama regai ndipinde panyika pano kurarama ibhaiki zvakaoma asi mama regai ndishinde mufandaedza mama ndiri kunda keite bhachi rangu remavara bhachiri yachengetai bhachi rangu remavara bhachiri yachengetai ndakukwira ndege ndakananga kudubai asi ndichadzoka zvamanje kudubai ndakukwira ndege ndimbosvika kudubai asi ndichadzoka zvamanje kudubai handiti kufa kwemurume mama kubuda ora saka mama chimbondisiyai ndikaora kozi rimwe ramazuva mama zvinhu zvine nguva not same time pano pasipesiwa unogona kuedza kusvika chero muguva pasina chinobudo chitopedza nguva asi tinoshingirira bhachi remavara chengetai mama bhachi rangu remavara bhachiri yachengetai bhachi rangu remavara bhachiri yachengetai ndakukwira ndege ndakananga kudubai asi ndichadzoka zvamanje kudubai ndakukwira ndege ndimbosvika kudubai asi ndichadzoka zvamanje kudubai namwe ndakapura nayo mayandichada kupinda moto yazitisu taitamba pada ndisina kana bhutsu 6 zvinhu zvairwadza ndakupinda mumasango ndimbongwapangwapa bhachi rangu remavarari yachengetai handiti mai ndichadzoka naye ndakupinda mumasango ndenda kudubai mama zvakaoma ndoda kumbotsvaga ndai manager